2. Jesus, Corey Bradley. Yeah, Munda. Mira, vamos a ver pedir a mamá un caso. Quizás sea un derecho igual. ¿Qué es eso de muerte? Mara de Batuá. Mara de Batuá. Wakafika nguwa dzekuma 9 ndikati mai ndiri kuda kuti titaridzane mugani remunhu ndakati inini handipo pandirombobuda kune kwandiri kunze ndisazodzoka zveshuwa ndakabuda ndandipenda kumakirabhu yemadzimai pandazodzoka kumafoo po ndakadzoka kumafoo ndakasvika wavangana nenhuki dzavo nevazukuru wari 6 wakati madzoka taatakakumirirai uyai kumunzi ndakabuda ndikati asi ndinofane nzara ndikutosvika ndikati wazukuru wangu wauya ndovanoziya mugani mamiriro ezvakaita ndakati zvakanaka ndobva ndabuda ndobva ndafamba kunga 30 kilometers dzobva paedi pangu kusvika pachikuru patudawo pati ndobva ndandikati iwewe shai namemo nawo mugani hamuuzi here ndiratidzei paigara mbuya wenyu pamatongo pazukuru wacho akati sati chakazi ndikati saka mandidaidzirei pasina zvamurudii zvamuri kuziva kona richidzere mamiriro anoita chidzere kudai madhomeni ekare anga asikaisii kuti kondiwa rinokwira nepamusoro kondiwa rinotenderera kudai rokevha rozoita straight raakumberi saka parinokevha kudai ndipo warutaura kuti inge pedu asi makore esaya ndagara pachigara mai wacho pachigara adzadzi yacho pamba ipapa hatizi kumboshupana iwa kwauya 2022 ndapedza pakabva kwauya mubvunzo wacho akati iwa wakajaidzwa unojaira kuba minda yewati wakaba munda uri pambiri apa nekutonga kuti sabu haurobi unewozunzwa hembe musikana wacho mwana wavo handikakata hembe ini ndikati ungajairawo inobva ndakakatawo yake ndikati chinditanga iwo kundikandira chibhakera wakatya atitsveta ndikati ndakudini ndakuenda kumba kwangu ndikati asi ndisati ndaenda kumba kwangu chiyambe indokuratidzai pane chimwe chidzere moona mamiriro ezvakadini ezvakaita pandirudzika kune chidzere kuya ndikwanga uri kuda ndakasotengera mwana wangu ipapo baba wachipo wachitori wapenyu 2002 zvikazi munda iwowo isusu tisita takauka saka munda iwowo takaubhadhara ndakanetsana nawo ndikati aiwa inini panapa kuti ndizogare mumunda imomo mudzidzi wemundawo ndimai nyakundibara ii ndiyane munda imomo saka mai wakabvirwa nditi mwanangu kufa kusina kudangwe mangwana ukazosara uchinetseka ukabara wana wakomana wakawanda watatu saka uya ndibva ndaenda namai wangu wakawataidza hanzvadzi yavo zvikazi uya zvikazi ndimi makasara pakati pachapa pakati iwoa wanga wasiwo futi waridzemunda nekuti baba namai wacho ndiwanga uriiemoni wakafa waizitarana zvikazi pamberi pacho vabva paiswa maidanga maidanga wayo akabva atama kuenda kumapurazi haana kupa munhu munda wakandosiya wakadaro saka maidanga asiya munda wakadaro awa hanzvadzi yawo wakatotanga nemai wacho watotangawo kurima pasikataudzi pasina neinei wachingorima saka mai wazouya ndiwakazochinja zvirezvi mai wachinja ndakabva ndatora mwana wangu festival ndikati chiwaka wakati wakaturumzi yake pamudaipa ndipo wanozoti musi wa 12 august iwowo zvikazi hapana uchapagara pana ava baba vabva waenda kotora zidzembe iri redemo vabva wauya zvikazi inini ndoda kutosiya ndatema mwana wacho musikana iyeyo kundibata hembe akati temai baba ndakabva watora demo utanga kutema mihupa ichidzadzwa mumunda muno inobva ndaita ute bva ndadzokera kumba kwangu ndikati zvikutaura zvinodi zvinonetsa kwabva ndasvika bva ndagara ndagara ndibva ndachifunga kuti saka tozodini
Musemande takatitori mu meeting na changamiri na aise mangamukana watori kuadressa nyaya dzechikoro handisaziya kuti watosangana nemwana wangu panze zvazvaitika Friday wanhu vachidzinga wadhare makomba ngavachere chinyi makomba saka ndakaita zvekudhara nemombe kumba kwemukomana iyi ava baba vatora badza ravo matarwa mombe imomo naro vakati cherechere apa teni mara inosimuka enda pamberi wosimuka enda pamberi dzambe zvakadaro saka zviro zvizvi zvinozotikonzeresa kuti mangwana tichanetsana saka ndakabva ndauya kuno ndatora chinyi samoni ndikati ngatichiende kuchidare togadziriswa pamusoro changamire pamusoro iwadare ndakabva ndakabva muguta zvekutaura ndezvokwadi kanye pacharaswa nemhosva mwari ngaave mubatsiri wangu pamusoro changamire pamusoro iwadare panapa ndanzwa kuti hapadi kunyepiwa ba zveshuwa ndanzwa kudaro ifeisaa kupinda mudare anambobvira ndakambondinesikiketaanambobvira ndakambotoka kana kupi kana kupi ndine imwe tsamba yawakanga wakatomhangara kuti musi wemando yacho inyaya yangu iri kwasaku kwakubva waendese nyaya kwai kwakwashikana yatoya kuno yakutobva raidha tumatarisinesiupasi regai ndichikutsanangudzirei minda yedu yakaita paro kudai hasi womunda wavo hasi wamai wavoba ndewawamwene wavo bhiridha wavachakunyepa statement yematora one iyo yabva ikuudzai kuti murotonyepa matoti handipa mai vake pandepe pavamwene kana pari pavamwene vake ngepake wataura one statement iyoiwo zvokutaisa mafacts handi zvako issue iripo kuda kutemerwa ndepani saka kana pasiri pamai vavo pari pavamwene vavo iwewe ndiwe sazani wake ndiwe sazani wake saka waakupindapo sei pamunda iwe uriuziva kuti ndevavamwene vako iwewe uri kuya papi pamunda watezvara umwe munhu aiwa ndotara munda wavo handisitara munda weduaiwazve uri kutaura wavo sei usingataura wavo inga padare para padare pana wawingei wawinga munda wavo here kana kuti munga munda wavo wauri kutora wedu wacho ndizvo ndida kutaura wedu wacho iwoyoyo iwo ndo wakatitorera munda saka iwo wakautaura sei ndo wakatitorera munda ibeginning kutangisa kumashoo teerera zvandinatsokutaura isu tinoteerera bamo anga zvatiri kubvunza ndezvawataura here anga takubvunza zvawataura takubvunza zvawataura isu hati kubvunzi zvausina kutaura wataura first statement yako yataura kuti munda wataura ndewamai wavo handi wavamai wavo ndewavamwene wavo vatopedza vatatora kuti iwe hautoripa dai vanga kuti munda wautaura handi wamwene wavo ngevangu vatazva kuti pane nyaya asi pekutoti vataura kuti handi wavamwene wavo asi ngevainawo itimeans kuti iwe haupo uyu worutaura nezvavo unei newewo because hauna disinini ndichiteerere aiwa unokumbira kauti ano zvakubvunza kuda kuti nyarara teerera iyiaeeweaiwo ndasaenda kuti usataure nyaya isinei newe ati kana yakudare wati first time yako kudara ndi saka naya kudare unongotaura nyaya yawawinga kupi isinei newe ita sei iwo zvawawinga pana ndezvemunda wako uyu munda wavamwene wake wasezani wake haunei newe saka don't talk about that saka iwe uchitaura newako waunza wemunetsanawo chete orit nyaya iri apa ndeyekuti ini ndakanga ndisi aigaraaba apa paigara hanzvadzi yangu mai paigara ubereki edu ndifunga kutaura mai wataura nyaya yacho paigara ubereki wedu wabereki vako ndokuzofa kuti vasara hanzvadzi yangu bayakurwara
Vanakonera ndiri kwamurerwa kuenda iri mhangu fodya. Ndokubva ndauya tichisvika takasvika kuma 1 usiku. Hanza dzangu bvaya kutanga kutochema. Tikati ko chii? Zvakanyi vanarudidhera achitarwara. Vanarudidhera zvekuti. Ndikati nenyaya yei? Zvikanzi mai given wakangotora mwana wavo kwakuya kogadzira mberi kwemunda wedu. Kwaungari acting sapo. I'm not going to be able to do it. I'm not sure if you're going to be able to do it.
2023, 2021. 7 years, this Mira, 7 years, Magayana, 1 year, you're my reporter, una make a carry. My reporter, una make a carry, make a carry of Hadin. Make a carry, you got that. Pardon, Papa, and this week, I got that. That's how I want to talk to my rich in the house. That is medicine, very. That was a mean that Pana put on my rich. My carry, I'm not going to take me. I got to put it to my. I don't know. I don't know. I'm going to go to the house. Kuti mwamunda wari mwana umwe munhu imwenda kuchera makomba imo. Anzo, munondipo mana yakataura kuti makadzokana maika kare. Nyaya yedu yakutora chii? Nguwa isina kuita sei? Isina kugadziswa. Gadzisa iyi nguwa because ona izva kuitika. Kuya kutori mai kudii? Yakwana. Zva makaita makatora mutemo wamauisa mumawakwenyu. Maika kare wangwasi kubva kwagere mari mu. Maika kare izvika kwakakare kwakakudiwa hakuna munhu arutonga here akamira sapo. Akariko takamutauri tanzi. Bambu, munhu wese wari kuziva sei wasi kutekenyeka. Takamutaura munhu. Maika kare uri kuziva. Wakasiva namaika kare uri kuziva. Waripi? Where are they? Kouya. Izvo maika kare akadzokani uri munomu. Uri munhu. Saka uripi? Saka izvo makaripota nyaya hama kuti mataura kuti mudo wakudari nenyaya muda. Kuti iye akatonditora kuti iye azotonge after ini ndatonga. Agendai munhu kuti nyaya yenyu akadzoka. Ndati uri kuti ini anoti enda wozwe wozouya. Mini kuti ada kuzotonga after ini ndatonga. Ndizvo. Anofanira kutonga ndiani? Anofanira kutanga kuyananisa ndiani? Ndimaika kare. Maika kare haatongi nyaya. Anoyananisa chete. Kana kuyananisa kwaramba, yoenda kudare rekutanga kwahetman, kwaishe. Rozobva kwaishe rouya kupi? Kunoko. Kana yatobva kunoko haichadziki kuti kuna maika kare ba. Wozva tiita tinotaura panapa ndizvozvo zvachatiedzera kuzvida kana kuzvida. Imi mhamu kwamurewa kai? Makaita kutodaidzwa wabva kwamurewa kai? Nditete handiti? Tete aibva afa asina kusorovherai zvinhu zvakakudaidzirai. Tete akangokurai yako kutaurai problem yamusina solution. Saka you are now acting on zvinhu zvakataurwa natete asina kutaurai zvinhu zviri concrete tete wacho. Tete akangokuchemerai pazobva taona kuti unoita uyu. Ama witness aripo. Ndakuri kunyaya iri paground. Izvai babu. Aripi padare pano. Mawitness anouya kudare babu. Ngadai mauya nawo mawitness acho. Haindi kubva babangu yadare, anouya kudare. Wobvunzwa zvaanoziva. Saka unoda ndisunge panapa ndiende kovhunza maika kare kubva kwake kuti unoziere zvinyai. Saka anofanira kuya panapa ndiani? Unoya nemawitness. Wakamboverenga here samoni? Rinoti chii? Kana uri kuya kudare?
uya nehumbo wese wawinawo nembo dzako dzese. Bandera utarisa ebambo nezvamuta vanaka. Panyaika iyi. Hamune chomunongoziya makufanana nemunhu abva kutsakumva nguva yako mbira nyaya. Munhu munhu kumapasi. Hamuzi hamuna chamunoziya. Koyo. Taurai mbira. Imimi zvenyu kurima bambo. Endai morime izvo makuti makwa Brian da. Endai morime kwa Brian koyo. Hauna kusare. Yes bambo. Inini ndine muroro ndakasvika kuno ku 2000 ndakatuno ndakasvika kuno ku 88 vamwene vangu vasati vava ava mai havanga vasati vaugara kwatatiri ikoko nombondadzokera nombondazodzoka nepandakaona amai avaataura ba nombondadzokera kudokerei kudzokera kwaharare kwataigara patakazodzoka saka imimiwo mavisatogari asi chitaurai kuti kuno makazouya ri ndopatudotsananga nekuti pandakazoya ini ndakazoona mai ava vavakira dzimba dzavo dzakanangana kudai makauya riini nenge kiri 90 ndatova nemwana ndopatakauya ava vari va makauya vakadzoka kuno riri kubva kuHarare. Ndaiti ndikaenda parivhi ndaidzoka kuno kunene nemurume saka mbuya zvazvokuti kana mai uya pariga hamaigara kuno ba pa vamwene vangu vanga vachiri makazongosvika pamaonawo pawakwa ndizvo hatina kuona pawakwa nekuti dzimba dzo dzakatovakwa navatete nemurume wangu dzimba dzava dzikati kugara dziutaure nyaya yedzimba dzakavakwa namai avo oraiti aranga inext door yedu takataka tisarisa ndati makazoona dzimba dzavo dzavanga vakadzaapo asi pekutanga pana murizabuya ndati dzimba dzakavakwa neava makangoonawo dziripo aiwa dzava dzisati dzaapo asi pamakazodzoka kubva kuHarare makazoona dzavo ndopandakaona dzaanyowana meaning kuti the arrangement that was made kuti imba idzodzo dziwepo dzakaitwa inyo absence saka hamuna chamunoziva aiwa mumunda mavo kwete medizvo ndati kuti ndopa vakauya isusu timba tazouya ipapapo tazodzokera kuHarare ndopatakazoona vatete vava kuti mai pavakashayika nomutauya kuuu nombo tadzokera kuHarare vatete ndopa vakatanga kurwara vatete vatanga kurwara ndopa takauya isusu tete vakazofa tatova kuno taakudoku ndombo tatopedzisa kurima foje yedu kwamutasa tapedza kwamutasa ipapaoraiti tadaro manje nombo tazoona but ipapapo takaona uyu mike akumberu chatakazofunidza musoni chekuti vakazotora futi umwe munhu kwakuisa kuti mumashure mamike mumudhundu redu irori mukati medhundu redu nombo tanyarara kana muri chakazokashamisai ndechekuti akazotora futi umwe munhu ndobva amuisa futi mudhundu redu wemins chakazokusumudza imimo munhu wechitwo kose musina kusumuka pamunhu wekutanga bekutanga apa ndina kusumudza musoro pechitwo ipapa ndakaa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 
Ndati makazosumudza musoro pechitu. Pekutanga sei musina kusumudza chisoro. Patakazosumudza musoro ndepekuti pamberi apa pavanga vaitsanangudza pachidzira. Ndopakatangira ipapo kuti tizviona pakutaudzana. Ndiri pesa kuti takatichokwasisana. Ndati mubvunzo pakaona munhu wekutanga mukanyarara. Maona wechipiri ndopamakazosumudza musoro. Ah, takazosumudza pachidzira. Ingani vatsanangudza vachidzere papa pechingani ndobvanga kuti apa ndipangu apa tikati pechidzere papa pechingani papa pechitatu ko pekutanga makadi kusumudza musoro apo pekutanga papaina vatete pechipiri pechipiri ndobva takazoudzwa patakatedzwa tikazoenda kwana vana vamai pachitatu pechitatu pechitatu ndobva takazotaura patakazonangana navo inini naivi kuzoti tikati vaiuye kuzomhanara ipapa. Imi mpenyu pamunogara mune pachi pamakawakaii idzodzo dzimba idzodzedzo ndidzo dzedu dzatakatosiya dati imimi nemurume wenyu mune here penyu pamunoti imimi tisi takawaka hatina pedu patakavaka nekuti isusu tisi wechidiki takatosiyirwa ipapo
Ndosaka muri kurima kwamurewa. Muchorima kwaBrian. Muchorima uko. Mirai. Muchorima uko. Muchorima uko. Mwai kuenda kurima uko sei mwine penyu pekurima. Chinoti mwende kurima kwa Brian uko mwine munda ukurima chii. Matete wanga wachiri kuna masaka ino kuri. Saka imime. Saka imime maini herija. Mamaka mbira tono wafi. Wafi. Mwazo yako tona zuwa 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 wafi. Mwa mazuita zuwe ini. Basi basi pa watete nipa mha. Saka tete angari kujia. Kwa kuri utongo gara uwa waipapa. Kugara tete anga mwana yapwe. Yes. Yes. Saka mwato mti mimi mtu ni raiti yapa mba kutika tete. Ini ndini mnoro wepo ndini tote naiko. Kwa mwana kwa tete ndi mwana yungu. Aba ya nda unoro kwa huko. Garepasi. Ndineumboona zvonge kuti inini ndichiri ndirichibarwa cheimoba. Avo varikutaura vanhu vakatopiwa nzvimbo yekuti vagare. Mbuya Dipura. Ndinonzi Mbuya Dipura. Vakapiwa mutete varikutaura vakapiwa nzvimbo yekuti vagare. Saka iwo nemigana waidini? Havamboiziwi. Chokuya kodini? Kogara izvo zvinge kungatete pasisina. Saka mugano waitofanirwa kunge wachitaurwa nawo kuti tete wenyu ndaiidzana naye ndaiguma apa ndichiguma apa woteerera zvekutaurwa newo nechigari chepi ngekuti iwo wanga wari kwamurewa saka izvo vari kutaura izvi ndiwo anonzi manyepu ndokuya kopamba vanhu vane nzvimbo dzavo lazekai ndikutaurire chinowana politics dzekodi muri apa ndodziziva. Politics dekod mnaka ndo zidi. And the reason why Mike Ashari asina kuya pano is because of politics dekod mnaka za ndo ziwa ini. Mazala ndu utare. Politics zati Mike Ashari asa weyari pano kanaka mumiriri wake asa weyari pano. Is because politics ndo zidi. Saka imi machoverwa mberi wandobva wahanda kuseri kwavo nepolitics dzavo dziri kuseri dzatoziva isusu ndosaka manzi endai mozwe mozoya muritaurire mazaa ruta akomana dzikaiko before Friday. Munhu one parutova. Then to make decision by next court case, not in court session. Dzikai go by Friday. Vari kunyange Friday vakari session. Asi chandiri kutaura chete ndechekuti zvamunoziva. Pindurai zvamusingazivi musaite sei. Ende chandisina kuda is the attitude towards your verisha. Kana uri muroora, muroora mushamo wakapinda muna amwene natezvara newana wawo wana wawo zvinorova wana tete newana komana muroora iwe haupindi mumusha usidzinga tete tete ane right yekugara pamusha pababa wake namai vake kusvika afe oriht uda kuti iwe akabva mumba pababa wake namai vake aende iwewo katibva nekuti ndii ndarorwa nehanzvadzi yako iwe hanzvadzi yako murume wako chaifanira kunga uri kuita ndechekuti murume wangu enda kumbira vashamwari titaure nemhuri tiendewo pedu tisiweka hoko tiwake panoti chii pedu tsvagai panoti chii penyu apapa istate house tete dai anga asina kurorwa izvo zvinodai muri mukoti natete nhasi akutoti achadi kukuona ivevo. And the right iyo yekuti anenge ati ndipa baba vangu anayo statement iyo mbuya ndiidi ba yekuti tete ngaende kororwa saka nhasi imi mukarambwa saka muti vanhu hama dzenyu kumba dzenyu dzose dzikudzingai kana kuti murume uyu nhasi akamuka akafawo
makutodzingwa kamusha. Wazi mune muchagare. Wechaka makavinga murumoro. Murumwenya akafuma nhasi afa, murudzoka here kumusha kwenyu. Saka nganise misha yavanhu, respect yavanateta. Wanatete ndo wana babakadza. Ndo wana babakadzi, mazizwa. Teta nokupedzera nyaya yako iyo. Kana uchida kuti musha unguremere, netsana nanatete. Unokuremera musha. Ayo ndotaura. No, it's okay. Ndizvo hachatoti mazvese. Ratoda. Tiripitwa makomba. Saka wazi usina kuchera makomba zita respect. Ndipo katatoti mutei by mutei manda. Awo boma nauto yoka. What is the inspection? Decision yemude vaitwa. Alright. Yes. Kuzi, zvandisina kuda apa. Ndo yauda munhu anoya mudziya zvarutaura. Nyaya iyi sei? Andidi. Kuna nana ndaka ndobva tobva kuHarare. Tobva kuHarare. Ndazouya kuti, ndazouya kuti. Ah, ndizvidi ba. Kana uda musha gara pamusha. Eh.